Ribasa. Temos o cabelo a Cristo. Cara, não adianta catizar. Gutanga nisiraneni. Dakatiza o. Dica vai papo. Sacanau é nele que chaura pano. Ele nego é o socurucura. É que não vira mendia. Não maneca ainda. Dica não para recoco. Sacanirikuti. Não perega o mimbe sequia. Macabara fica um barro fila Jeremiah. Mimbe na apacu. Não, quando não barwa. Não para fitina ninguém. Agora com milha cuba. Vai para panga masalo, grana tapiti. Nana soromo. Saca de recuti. Ele cuta ora de pico chesu. Nijarere a comanda de chiti. Dini na com boi missa. Niti tu é monitore. Nuni gama india. Nega ele ta ora a comanda. Nega na cabairwa. Nega ele wachokwani. Saca babare cuti. Nijarere a comanda. Nakubira bateni, wewe mundi takure, bateni wakakonima, nakataka uyendeka, nakababari kuti, mwakauno tiritese, ande akomana, chinono zanga nakubasara kanaka, nakaniri pakati penyu, nakadao ya kuzota ura akomana, niri kutiko, zitarangu ni tomazi, ali zitarangu, ya hizi nitumei, no zitarangu akomana, ya hizi nitume, kuna itaiko kubasa, nakababandi tuma, Ina nise Emanuele, pete akomana, nini tumei, kure nini Thomas, nigere pakati pavanu, nini jenyezi ya mari, naka uya marungwe suru akomana, naka kana agaraba mwezi, nika inakundiona, naka ita mashura, anaka ita pamwezi, anda iratiza nyika, wachi njimanga makarara, kaya kumine mbiri, amu nakundiona, gana nijifamba, Inamamba sa Kristo, asani si Kristo, pamdoro pamasu yayo, inayaka na kalanza, pasa inoanzi Kristo, kakumana ndawuya, yawuya na kaberekei, inabeti maya randi inaru, nini kutimene kutia, gana maenda kutia, nakabiri na ikoko, akumana nitere rei, niri miri ya kungwa, kumaendi ya akumana, nini ndayombeka, yae itabasa, nitere rei, Inani si pita, kwete akumana, gana pita kasara nesu, kwete kwa jahani su, ilindati nini Thomasi, zaka nini kuti nini basa, zaka nawe ya kuzota urasei, inosuma msha ulmo, baka nipe usiku, nena wakumana, nani nota ura, kuzeri kwa muni nozi pendera, nebasa rakanaka, itaone kwa kunika, nora nijata ura akumana, zaka babari kuniti, nini mkwake wa poro piti, Ele pode olhar a água, te merece, eu sei. Se quando é para passar a canaca, e tererei na uia, babá de baco peretera, saca como na nascana, babá de ura a chiti, é da uno suba samati, doana gani chuma, inanize emanuere, bata akumana, inanize nekatuma, asinine basara, nanda uia suaita, nanda pendera, isa kutuzaini, kutuzaini, Ruba, ruba, more. Ruba, ruba, more. Aleluia.
Simbona tutose baba ndi pakutaura ine ndiri kuti musagare pasi baba kutaura kufara mamore kufara mamore haleluya saka ndiri kutikwa ako mana ndakamboita munyika yematoropia ndikasiya mari kona andiria vagere munyika iyoyo ndikadzingirwa imamo chokwadi ndakanga ndichitaura chakristu ndobva ndasimuka ndikatimese chokwadi ndechisi kristu amumuziye nekuti makambomutiza mukamuramba imi ndinoziva nemaronda ake saka ndiri kuti maronda akristu inoziya paari saka nteerera akomana neasikana munoti munondomata ivi asi maronda ake ndinomaziya tinombonzi ronda rakristu chiiko kurwadzirwa kunamata nebasa rigare pamberi pake zita rinofanira kukudzwa here baba agere kudenga saka baba andituma atendeti vakoma anateerera iyi ndiri mududziri wamaronda akristu akomana imi munotaura muchiti kristu aiwamaronda asi baba ari kuti wakavakwana nemusha unobva uchaenda kunovataurira zvina mari rakauya pasi pezuvahandei tinonamata kunyange zvikanzi zvakaoma zvakadii nemuchamedu hamuna matoiwe ndiwo chatumwa kunovakokorodzera kunovaparidzira baba ari kuti ngatinamatei simbona tu tose ini kana ndapedza kutaura handitaure zvizhinji ndiri kuto vakomana kana musina mubvunzo ndatopedza kutaura kwangu ndokasira kudzokera uri kukumbira kuita uto pakuda ndiwo chatanga kuita mbwendei unoita mbwende nei unongotsikwa nemumwe ouri kunamata naye woti atondigumbura ndoumbwende wandiri kureva pamasvika apa usatarika nanzii usatariswa ndaparidzwa usatarisa ndabayiwa baba ari kuti hazvina kana basa ndoumbwende wandiri kutaura asi ndiri kuti uto ndochii mumwe akutsika iwonosumuka wotsina ndatsikwa nababa kuti ndigare pasi asi ndine mazwi mairi emudzimu neera andakanzwa choita chisivizo baba andipa kutaura ikoko kune mwana mucheche ari kuuya wandaratidzwa achibva kumabvere zuva ari kuzoputsikira pamberi peuso wenuanga ari munyoronyoro kwete unyoro kwemvurakwete kwete akomanaakanga akanyorowa neropa ndakanga rasinina muiri make asi asikoputsika anyora chipiyaniso penyu saka baba atindidudzire nditeererei kumazwi akanaka timbonhatu ndapedza kuperetera mazwi andapiwa regai ndizokere We are the one.